But mwoyo yedu maZimbabwe yakanyatsoita sei chaiyo chaiyo? Mwoyo yevamwe vedu, atsva ndingati yedu, yevamwe vedu yakanyatsoita sei? Imagine, babe, munhu kungofunga ngokujaja in the middle of nowhere, kwanzi hamuchinji. Asi kusachinja kwacho, tisingachinja tiromba kwake. Hey, amen, right? No, that it depends. Sometimes you have to use your brain, though, because you have to ask yourself kuti why. And I know kuti maybe sometimes they see me with that big jacket of mine, that green jacket. I love that jacket. And muchariona svika marutsi. Because jacket yayo ndoipfekera kuti inonzi kana ndichifamba semuno muSouth Africa mune mbavha. Eti ndikapfeka zibhachi zihombe, vanondityawo. Vanondityawo. But that is not the point, actually. Iwewe rega kujaja munhu usingamuzive kuti ari kuite. Dai tiri vanhu vave kuti togara tichipenda spenda, tichitoona ti moti a vanenge vachingodya mari vasingatenge. Vasingatenge hembe. But ukatoona tisingachinje, we use our mind. Hatingatenge hembe tisina life. We have to fix life, kutsvaga pane life first, then tozodii? Tozotenga hembe. Tozospenda, totanga edu kuchirarama. Waiziva. Not like you, unoswera uchitenga Uchingotenga hembe hembe usina dzekuchinja life. January to December, kana neuyu hauna. You see? Bye-bye. So, and another thing, ndakuudza something. Isusu tikada kutaura nhau dzekuchena chaiko, vanotiziva vanoziva kuti "Ah, With the these killings. guys, these guys tochena isu, isi tinopfeka isu." So usade kuuya netunonsense twakutaura kuti he, havachinje hembe ndedzako. Tambouya asati tamboenda pasocial media one day tichiti, "Guys, tine mwana isu." Know kuti we have this delicious boy, you know kuti we have this handsome boy, but makamboti one day tichiti, "Guys, mwana wedu haana mapamba. Guys, kumba kwedu hakuna chikafu. Guys, taomerwa." Because why? We fight for ourselves. Hatina munhu atokumbira chinhu isu. Hatina munhu wekuti tinototi semi vamwana vakazvarwa life yavo iri. Isusu we fight for our life, we fight for what we like. Zvakuona izvi, hatinamboya pasocial media kuzotsvaka mari. Takatozoziva social media inobhadhara takuzotanga kuita macontent, asi taingoda, taingoitira kunakirwa. Nanhasi hatisati tambodya mari yesocial media, but we are happy and unongotoona tichingoita content yedu. So zvokuda kutishandisa, kuda kuti compare nevamwe vanhu ka, don't do nonsense. Yeah, mwana mwana.